isusu totoshuwira kutoitawo makolabhura namukoma zvekuti pamwe hameno pamwe tichasangana kudenga hatizvizive kana kuti kupi. Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo raMr Mbare uyo anozivikanwa nezita nemukurumbira rekuti Kin achitsanangura kuti why asina collaboration naWingy D. Ndakusiya nichiona vhidhiyo rinotevera munotodzowo zvamunofunga mucomment section. Ma-questions andikubvunza, they're not from me. Arubva kumafans ako. Yes, so they are very important. Marubvunza kuti how come aunoita collab naWingy? What's going on? Isusu totoshuwira kutoitawo makolabhura namukoma. All right. Asi ndoziva kuti patinosangana namukoma kana zvakanyorwa kunzi munofanira kuita zvinhu zvenyu zvinongobuda. Pamwe pacho unongoda kutoti usangane namukoma utotaurawo nyaya dzako kuna mukoma, asi unogona kutotadza ukasvika pana mukoma pacho. Pari kunetsa here? Chii chiri kunetsa? What's the problem? Hapatosvikiki zvekuti pamwe hameno pamwe tichasangana kudenga hatizvizive kana kuti kupi, but kutoti utotrayawo kutoti mukoma makasimba here hautofafa havabatike mukoma tinganyebezvo.